Zita langu inonzi Zvineni. Uyu ndio upenyu wangu. Ndinoita basa pamba. Amai vangu vakafa last year. Baba vangu vanogara vasipo. Vanodriva magonyeti. Soon after mama vangu vafa, vakarora umwe mukadzi. Chico, conta. Você vai tirar mvura. Uchira ukafika kuchibhaketi chacho. Kubvisa bhaketi mumusoro iwe. Inochira mvura. Apageti auvhare. Futseke. Pana baba. Ukuvhara geti nchiti buda here unochira mvura. Unochira mvura. Futseke. Zvineni. Zvineni. Ndopauri hausungidzwa. Hausati kushedza. Apa uri kuitei? Ndakuchediridza wadiridza. Chachikokupa chikafu chemahara. Oh, kudya chikafu chako. Kana ipapa pasina kuona kushira zvauri kuita izvozvo. Upedze chikafu ichocho undudzwa kuti haunokudya. Chiko chopite uchijamba uri kujamba kwekufamba ukwedo iwe
wakagara pasofa. Ndakachiri nyama anogara pasofa. Apa kutanga matoizi mwana wangu. Ndakatoni. Kutanga matoizi mwana wangu. Apa wakagara pasofa nechina kundodzira basi. Ndakatogara ko. Ndakatogara ko. Gara basi. Ndakatisi. Ndakatisi. Yeah, no baby. Tiri right is kuno. What is saying? We miss you too. We miss you so much. I'm very cool, but I Shina is okay. He ate pizza and then he slept. Mama ko anochka. Yeah. I his food is fine. Both your boys are okay. Moods are getting Friday. Oh. Okay. I took on him out. I love you too. Did you want to see my trees? Dai ama yangu asina kufa. Samboona nami yakadai nzo. Ingo shina nsikumbeenda kuchikoro. Chikafunda chikane imbwa. Baba yangu ambochizivi. Zviri nani kuti ndife.